mazwi yako yese yango zvinokutuka kwese ikoko regai chidaiso sorry mama ari kutaurapo ndiani makusoti ini changavira ndiwe chaii musuno adzimai vako vachitaura panapa kuti uri kundishungurudza unondituka pandiri panapa hapana zvisingazikanwe nevana vangu vanotoziva kuti ramai rakadai ndanyepa yataura kunanga pachisosi ane pataura unazodonga zita rachisosi saka tikatarisa mazwi aya aitaurwa naamai nezvauri kutaura iwe uri kutukirira uri kunyomba uri kupomera ava mai ava vauri kuti ndo vaishungurudza iwewe vari kungoti aiwa uchavaburisa pachena izwi rokuti aiwa uchavaburisa pachena kukushungurudza ko izwi rokutuka munhu uchimufananidza nomhuka uchimufananidza nomhuka uchimupomera kuti akudana nevana adiki izvozvo kushungurudza hakusi kushungurudza kwauri kushungurudza saka aishungurudza mumwe ndiani vabereki vako vari muno unani usatamba makumbo yako birichi mubereki wako wawina ndia umomwe muno wari kugara naye woga mwangu ndingogara nana hama yako yawayanaenda asi muno ndianako ndiano kwamasoka ari muno amai vemwana uyu mwana wenyu manzwa aona yake yari kutaura nokuti nhau inotangisira mumba ari kutaura mashoko yanovaka here kana kuti yekuputsa ari kutaura mashoko ekuputsa mambo vasakasvika kuno yakambonzwa nyaya idzi kana muroora wangu munomubvunza ndikasvika ndikambozama kuti ndivagadzirise ndikakumbira runyararo ndakavatura musataure mashoko akadai asi havana kunditeerera nyaya iri pachena nokuti pazoda kudomwa zita rekuti chisosi uyezve mambo mundunhu anotaure mashoko anotyisa kudai shiri nenyoka nevanhu vachinzwa zvakadai mashoko anga ada apa anotyisa kana mvura hainai mwana wange jangu asekuru wake ndakasiya babongo pakuti anyara nduya mwana anongo akara amera kuna kunyara mama ingene ni mama ndiani awo ruto asekuru andazi amai iwo ne vana vangani vatatu uri kuvaka ubaba wakanaka here aiwa chimira vasavana ndikumbira rege wakaramba mai vamukadzi wako akakutsvagira mukadzi uyo ndiani ndanga ndatsvaga ndege ukabhadhara kuroora ndikandikatopara mhosva ndaitopesa kuroora wakapesa kuroora ndakazopesa saka wakatora mwana womuridzi kuti mushungurudzi aiwa tichagara tese ikoko iwewe kuroora kuti mugare mese mudzimai rufu rwakuita rwapindira
asi iwewe nhasi uno mukati medare rino wabatwa nemhosva yako. Unoona doro? Unomborwara? Ndakamborwara mazuva andozviziva. Ukamborwara chii? Mazuva apera wandakazondorapwa paperu ndanga ndateka njiri. Wanga watachei? Ndateka njiri. Saka dzakazodzoka. Oda. Here dzakazodzoka here. Dzakadzamborasika sei? Handizivi kurwara. Iwe unoziva munhu anorwara neasingarwari mutsauko uri papi? Anorwara anenge asingazivi zvaanoita, asi kana wakuziva unenge wakuziva. Saka kureva kuti mukadzi wako wakamuramba iye ari innocent asina mhosva, kureva kuti wakanotora mwana wemunhu ukamuti iwe uri kumuroora, ukabisa pfuma yako, ukaita naye zvaunoda, akabereka vana 3 kurudzi rwekwako iwe, wazouya woti hauchamuda. Wamuti hauchamuda, dare rikatonga tikaita kuda kwako. Wakaenda ukazotuka kutuka. Ndikakanganisa ipa kuchangamira. Anokanganisa anoripa. Changamire kuti ndire rudziro vana ndiri kuchengeta ndega. Ko waida kuti nditaurire wanga uri kuda kuti aya kubetsere kuchengeta vana vako iwe ndiani? Taura mumwe munhu kana kunze uko wari kufungira kuti angatifanira kuya kuzopinda mumba mako otanga kuchengeta vana vako. Hapana Changamire, ndiri kuremerwa nevana, mari dziri kudiwa dzinotosvika kuma600. Aiwa, uremerwe. Iwewe mhosva yako yaukaita akabereka vana ivavo ndiani? Ndini Changamire. Nani? Madzimai yangu aya, madzimai ndikaramba. Saka apa kuwa oda varamba kwaukaita wakagona here? Tanga siri kugarisana mushe taigona kuurayana. Ndona sendakagona. Saka chiona mwanangu, hapana chaukagona. Nokuti apa uri kukonfesa wega uchitaura kuti vana vari kutokuremera. Ende vana ivavo vari kutoshungurudzika mupfungwa. Nasine chinanga pamusoro yarogara nemwana musikana pamwe njere dzacho dzarambira dzinogona kuzotiza futi. Mwana musikana uya anozoita sei? Ane makore mangani? Musikana yani ndwa 2003. Ane makore mangani? 23. Akura? Ari kuenda kuchikoro? Ari kuenda kupedza. Hold on. Ari kuenda kuchikoro? Ada kutenda kuposi Changamire ndokutomushizhira. Watosara $100 zvimwe zvese ndakaita. Zvimwe zvese wakaita but uri mubereki ari kushungurudza vana. Chekutanga mukadzi wako wanga uri kumupomera mhosva asi wabuditsa zvinyadzi zvese zvokuti mhosva dzako dzawatanga apa kana mombe 10 unadzo iwewe dzekuti handine Changamire pandikatouya ipapa ndakatonge ndatofamba 3 days kubva kumbire distance. Izvo ndezvako zvinobva mupfungwa yako, wazvinzwa? Zvinobva mupfungwa mako. Saka apa iwe uchataura chauri kuda pakufumurwa nekutukwa. Iwewe kana wanga wapedza shungu naye awaifanira kunomuurayiro kana pamwe vaizoda kumuroora. Saka iwe akakupa masimba ukagara nemwana wemunhu wapuwa passport yokuti chachidhori chako. Ndakapedza naye. Ndokutadza ikoko Apa wabudisa wakati wakapedza naye. Wakapedza naye chi? Ndokukanganisa Changamire. Saka kukanganisa kwako iwewe uri kuripa pamusoro pekuripa. Uri kunzwisisa? Iwe utazviona kuti wakapomerwa, ataura ega kuti dzimwe nguva anomborwara anokushayikurasika pfungwa. Saka panguva yekurasika pfungwa ndinofunga ndopaakabuditsa mazwi
yakanga yari kukonzera kuti apfare mhosva. Saka uyu murwere anoda kubetserwawo, asi zvaari kuda kubetserwa unoenda kune vanoongorora kuona kuti pfungwa dzichiri right here. Unoenda iko kana uda tokunyorera tsamba, woenda kwaunoda kune vanoongorora pfungwa. Handiti kana waenda onooneka kuti pfungwa dzako dzakamira sei, nokuti uchasvika pakuuraya munhu mazwi yako nekutuka kwawaita dai anga ari mumwe aitoenda kana kunozvisungirira. Tine vanhu vatakatonga vakataurirwa mazwi anorema munhu achibva aenda kunozvisungirira. Mumwe kuti ngotaurira chira kuti vana havasi vako achienda kunozvisungirira. Zvino iwewe kufumura munhu, kumupfekenura, akambotaura ari pamberi pendare kuti hapana chandinosiyiwa newe. Saka nhasi uno wauya uri kukonfesa uri kuchidzima nguva unorwara unopenga, asi manje nekutaura kunoita vanhu panyika dzimwe nguva you are very normal, asi kuti ukataura kuti unopenga dare rinoenda kunoti amuregererei anopenga. Zvino ini nandidaro benzi rinoripa. Saka iwewe pakushungurudzwawo nekudeformation yawakaitirwa namasoka, wanga uchida chii kuti nhau iyi kana yapera handidi kuzoinzwa kuti mustreet pamusoro ichangamira nekuda mwana uyu asati adaira uyu masoka arware akamborwara akapora. Zita rine mwana uyu harisi rake, zita rine mwana uyu ndirangu, nderemadzitateguru avo. Akatanga kuti nyangadza uyu asati ataura uyu zvaanoda tine zvandiri kudawo pamusoro pekunyangadza kwakaita mwana wangu. Iyeyu mwana wangu akagarapo. Mwana wako uyu? Iyeyu chimura uyu akagarapa mwana wangu. Okay. Alright. Iyo ndinoipira kuti apa notini chandakamira ijustice. Saka apa ndiri kuda iwewe wakatanzira vanhu ava. Saka vachataurawo kuti zvinoita kuti vakanganwe zvawakavaitira kunonzi kuchenura. Unofanira kuti vachenure vanhu ava. Saka ndiri kuda kuti ndinzwe kuti imimi vacho makatadzirwa muri kuda chii kubva kumunhu. Tanga pamusoro nechinhambo tanga ndichifungidzira kuti shumba pamataura muri right zvakanyanyisisa, asi panga kuti papasanuro shona yamataura kana ndisina kukanganisa mukutaura chokutanga kuti mimi dunhu ramambo ndima amakope kuti richenura ndizvo zvamataurira kokuzotaurirwa ava vakatadzirwa nyaya ka ndezvekufanira kuitika nokuti mambo pachawo vane muripo unofanira kupiwa apa nedunhu rakanyangaza wozoti ava chimore kwozoti amaya saka zvikamu zvakasiyana zviri zvitatu. Mwana wamambo huru plus mwana uyu akutobva mumba mune vanhu inogadziriswa. Mambo vanoda dunhu ravo rakasvibiswa nemashoka ari nokuti muri kuona zvinoitika tiri kuremedza mambo nemadziteteguru avo zviri kutarisambura kunaya munyika munomu zviri nani zvatobuda pachena. Pane zvino zvisiri kubuda pachena zvakanga zvisingaitike. Muri kuona mashoka aya anotyisa pachivanhu kumataura chaiko, vana vachinzwa, nyika ichinzwa, nyoka dzamambo dzichinzwa, zvine zvazvinobata pachivanhu pedu. Saka izvozvo zvega zvikamu zvinofanira kuenda kuna mambo nemadziteteguru avo. Tozoenda pazvikamu zvevanhu vaviri vari kufanira kunge vachichenurwa pakupfumurwa kwavakaitwa. Unobvuma here kuti wawanikwa uine mhosva? Ndinobvuma kwakutongokumbira uregerero. Kana aiwa handina kuti wabvuma kuti wawanikwa uine mhosva. Dai mhosva iyi yawanika iri pauri yanga yawanika iri pane mupurisa uyu ichinangana newe, waita kupe chiiwe iwewe? Pamusoro Changamire mupurisa wamambo yeyo ndati iwewe pindura chete iwe yaida zvakati kuzvo iwe waitirwa izvi nouyu handitika
uizobva abvuma kuti azvishuwa masoka ndakavatadzira. Iwewo waizoda chii kubva kuno uye akakutadzira? Ndichange ndataura hatisi kutongana mibvunzo yavari kukubvunza kuti iwewe dai uyu abatwa nemhosva yawanga uri kumupomera wanga uchiti uri kuda chii? Waida kubhadharwa chii? inini kuda kubhadharwa ndaida kubhadharwa noti mukadzi wezvi ndanga ndatokuramba. Chii chaungachida kubhadhara? Mukadzi ndakasiyana nayo. Teerera. Iwewe ndovachimura handitika kana kuti uyu chimuro aiwewe zvinochimura zvaabvuma kuti zveshuwa ndakatadzira masoka. Iwe masoka unode chii kubva kuna chimuro? Ipapa ndipagone ndi ndakamutadzira sikanga. Alright, zvakanaka, let's not waste time. Vachataura zvavari kuda. Andiro zvenzo. Iwe chimuro wanga uri kuda chii kune munhu pausitera? Vamasoka nekutadza kwamakandiita pamusoro chengamiri. Vamasoka nekutadza kwamakandiita kundifumura pane vanhu. Pamakanditukira pano. Ndinoda mombe nembudzi mbiri dzitsvaga pano. Ndazvizwa vakuchema. Vati vanoda mombe mbudzi mbiri dzodzichira panopadari mbiri kuita kwavari. Zvakanaka. Amai munodeiwo nokufumurwa kwamaitwa. Ndoda kuti vandiripo nemombe nembudzi. Mombe imwe chete nembudzi imwe chete. Zvakanaka. Tichimirira judgment iri kubva kuna Mafu. Ina uine chidzidzo kubva kunewe uno muromo wako unenge wamatswera. Enda unogadzirisa muromo wako. Ukasaugadzirisa unosangana nezvizvi. Apanzwisa? Unosangana nezvizvi. Muno mudare muno makanakira kuti unokwanisa kuziva chakanaka nechakaipa. Nauyo kuti unoya uchinyepedzera kuzungaira kana kudini. Vamwe vakatsanangura vakati kuzungaira hachisi chitadzo chinogona kureurwa pamasoro. Makambona munhu akasumuka pamasoro akati fara kwamuri indoreura kuzungaira. Ndikaitidzwe kuna mama. Maxwell. Zvatinyararei. Next of kin wako wari kuti mubereki wako ari kupi? Baba ndinowaningira vari kumapurazi. Vari kumapurazi? Purazi. Vari kupurazi? Ndosira iye. Saka iwewe ndaona kuti vana vauri kugara navo vane dambudziko. Vana ivavo ndaida kuti vazonyorwa mazita vatange kutariswa nevechild line vanoona mainterest yevana, nokuti uchatanga kupenga uchibva wabhinya vana vako, nokuti ipapa watanga kutitaurira kuti ndiyo state yauri. Saka tinenge tiri kuda kuti ubetserekane. Iye zvino une mombe? Mumba ndinai ndakaudza mbiri danga ndobva ndazonotenga dzimwe kumbire district. Uya nadzo ndichitina kutadza kukwidza murori. Ndibva ndikaya nadzo pandikazopara mhosva. Unengana? Ndakatoisa kwatezvara kupedzisa pamashure, handina kana munhu. Saka ava uchavalipa neya? Akaoma ipapo. Akandiomera. Saka uchagona kupatakura. Nauiri pano ndeyekuti wabvuma wega izwi rakanga riri kutuka richikanganisa tsika dzedu dzechivanhu. Wakatuka mukadzi wako zvinonyadzisira zvikuru, shure kwekumuramba, kumurwadzisa zvakare.
vana vake unavo, uri kuvashungurudza zvakare. Saka Rashiwe, vana vako wanzwa kuti mugariro wavari kuita nemurume wako, vana haana kodzero yokutora vana kuti aende vana vachiri vadoko. Ropanzvisa, unoenda kana kusocial welfare kana kuchild line unotaura kuti ndio situation yawinayo. Unonzwisisa? Vana havaramiwe. Wazvinzwa? Iwewe wakamuda uchifungidzira kuti pane upenyu, ane chirwere chatiri kuti chiende chinoongororwa kana chiripo, kana kuri kuzviitisa anongosangana nemurawo wetsika dzakanaka. Saka muno mudare ndadzikisa mombe unobisa inoenda kuna Ching'ura imwe chete. Pambudzi mbiri Ching'ura munhu uyu ane dambudziko, ndabisa imwe chete, iyoyo yacho yandabisa ndiyo mari yandiri kuda kuti aende anozvibetsera kunoenda kunorapwa mapenzi. Handiwazvinzwa? Saka wanga uchifanira kubisa mbudzi mbiri, asi imwe yacho hauchabisa, wakubisa imwe chete yauchaisa pamusoro pemombe kune uyu. Imwe ndiye kuti iwewe uende unoonekwa pfungwa dzako kuchipatara. Then kuna Rachel Msengere atari kuda mombe nembudzi pakutukwa kumufumura kwaukamuita. Izvo hapana chandinobisa. Handiwazvinzwa? Handina chandinobisa. Then inini ndiri kuda mbudzi 3. Mbudzi 3, imwe chete ndeyekumachinda, ndeyekuMachinda 2 mepeterera 2 ndedze kutanga fund mumusha masabhuku ane ndiani sabhuku wako Mamasoka 2 ndedzekuti dziende. Sabhuku ndiye anochengeta, hadzisi dzake, ndedze mumusha imomo. Kana ndakuzofamba mumusha ndinoziva kuti mbudzi dzinobereka. Ndaona sabhuku Masoka ari kupi? Ari muno? Vese vekomiti yake ndakupai mbudzi mumusha umu dzamundiroda kuti muchengete. Hadzine bhotoro. Ndio zvandinoita kune nhubu. Ndimuchazvifanda mega kuti musumutsire musha wenyu. Inini hapana changu.
kugara kwangu andakaita pano idambudziko rekuti iwe uve munhu tidzodze pfungwa dzako. Saka vawakatadzira ndio vandati unovaripa nekutuka kwawanga uri kuita, wiza, nyoka, zvese mazvi achingoenda kuti vana tudoko tuchinzwa. Saka ndataura kuti ngudzi mbiri dzinoenda kucommunity motanga project yekumumusha imomo. Sumuka unosaidira pepa rako Uyatona.